Mabvuku Tafara ka kusarongeka kwenyu hakuna zvakunoreva. Mafunga kuti maitira Scott utsinye, asi hamuna kuitira Scott utsinye, mazviitira utsinye. Nekuti utsinye wamaita ndewekuti maparadza upenyu hwenyu. Ende dai maiziva hondo zvainoreva, nekuti hamuna kuiona hondo yacho. Dai makaona hondo zvakatakaita isusu, dai musina kumboita zvakapusa kudai, mawana munhu anokubatsirai, anobatsira upenyu hwenyu nemhuri dzenyu. Asi muri kuparadza upenyu hwenyu nemhuri dzenyu muchiti munoda triple C. Chii chinonzi triple C? Ende vanhu vetriple C vane nhoroondo ipi yehondo? Hamuziye zvamuri vanhu veZanu PF, munozviti muri veZanu PF muchinyepera, muchida kudya zvinhu zvevanhu musingagoni kuzvishandira nemaoko enyu, muchida kungodya zvinhu zvevanhu mahara. Mune utsinye hwakadai. Hamunyari here shuwa vanhu veMabvuku Tafara? Sei muchiita zvinhu zvakaoma kudai? Shuwa vana venyu vaimira nemi, makansela achimira nemi, MP wenyu achimira nemi, momuitira utsinye hwakadai. Hamunyari here shuwa vanhu veMabvuku Tafara? Iye zvino izvi vana venyu vanga vachibatsirwa, vamwe vakaendeswa kuchikoro, vamwe vachiitiswa makosi, kubatsirwa kuti mugoita utsinye hwakadai. Mabvuku Tafara ndakutadzai. Hamunyari shuwa, hamunyari. Ende hamuziye chinhu chinonzi hondo chii. Zanu PF ine nhoroondo yenyika ino. Vanhu vakarwa hondo munyika ino, vamwe vana vakapararira mumasango vakasadzoka, vachifira nyika inoi. Imi moita kutengesa nyika zvamuri kuita izvi, kutengesa nyika yeZimbabwe, kutengesa nyika. Hamunyari here vanhu veMabvuku Tafara? Mune utsinye, hamunyari, mune utsinye shuwa. Musadaro imi, muri kuparadza nyika ino. Tarisai iye zvino izvi kumwe kune vanhu chaivo vane njere vakaona hondo, ndokuri kuhwina Zanu PF. Muno muMabvuku Tafara mese vanhu vari muno muri mabond free. Dai musiri mabond free, dai musingaite zvakadai. Mese muri mabond free, ndosaka muri kuita utsinye hwakadai. Munonyadzisa masatanist evanhu.